Zvakuita semunhu inonzi Africa totikazai takatamborova tachimboita kuti mumboona kumashure kunyatsorupaidza kuti chifamba sei apa tadzoka manje tasachimboeka chimwe chialbum chida kuuya pava chedu chechishona tichida kuti timbochikanga tanyatsozoroka so akuti tisisina maworks takutanga timainzi edu ndinayechisaka yaivapo zvekufamba inonzi Africa song panorema pakabata panoremesesa mawani andika saka ndofara kuti klasi yedu iri kukura tane mastudents akawanda so izvezvo zvichange tichikupai mastudents edu achiridza panapa kazhinji manje vamwe vari kunze kwenyika dzakasiyana siyana so changuya navo nezvavanenge vaita ikoko zvatingavatisa vachiuya nazvo tichikanda tichidaro so tinotenda mate basa.